chinotoda maema. Chiregai ndichimbomburwa zvinyimizvi tichimirira maema. Madeko chaiwo ndakabatira kufuiwa namaema. Vachiti ndanonoka kubika ndiri murufu sena maema. Ndiri chigarira mondo zvose ndezvamaema. Chero kukanzi kumusangano vanotoenda ivo maema. Handina kana chitupa vana vati vava maema. Chero sabhuku akati mutero chinoshanda ndechamaema. Uya une mazakwatira wandi mabati ndeamaema. Asi ndinongoshoborwa mumadoro vachiti ndakazviiswa namaema. Kana ndikandirova padoro handimbokoni kunobvudza maema. Vakapopota vanopupira muromo havazivi here maema. Kana ndichiti pamushando pamaema musati zvinokashamadza. Hapana unombotipa baba ema asi kungotipa maema. Izvezvi ndakatochinja kupika ndopika namaema. Haungatipfemba namaema. Chero ndichitsvaka mombe kungoti madziona veiri kwadzaendana kodza maema. Nepwere chainotokuratidza kwadzapindana kodza maema. Ndinenge ndakaberekwa muchando asi kana mukanzwa namaema. Zvemakore anenge mapfumba mwechitobvunza ivo maema. Asi mugara ganyani vanogaruimba nezvamaema. Kuti maema ndezvamaema. Maema zvenyu nachefu mudezve Abel Mauchi manga muchimuziva here?